Manao fara ere sitarang dinanzu fachun tuku kamchira shikari kuchana wiyangu. Tidikende ramberine kuro ya groceries nasi tukita tu ye munda we nyemba, mnyemba. Tidikende katika ramunda wangu apa. Paita masura kaka wanda mawiki. Tidikende katukende se mnyemba, mnyemba unu tambarara ugo fara pas. Peso uchi sapresa mawizi. Could I share sunlight and it has success this time and na kwana ma weeds aka wandisa pa this portion and aka some nyembay nyemba ma fruits and papa the plant is yemnyemba mashisha aya munona anodikiwa anodaidzwa kuti munyemba nechirungu I believe kuti ndiyo nyemba dzinonzi cowpeas. Nyemba dzacho dzinonaka. Munyemba wacho muriwo unonaka zvisingaiti. Aha. Idze bindi dzanangu kandiwa anangu na hadzimbokwanika na 5 dziri mukamunda yakagaka. Ndiwo munda wangu. Haya mashizha manyiwana anopenya akanaka zvisingaiti. Kana ndichida kubika munyemba. Ndinoshandisa mashizha matete. Mashizha matete haanetse kuona kungobata kungoona kumhuno semhuno iyi. Wofamba chidzokera kumashure ndiona 1 iri shizha rekutanga iri rakaita dete. Ndinotitema. Ndotema zvekare rineche pamashure pacho rinenge rakaita dete. Iri riri kubudikira apa iri. Harinetse kuona muti mutete haunetse kuona kungoona unenge wakapenya kudarika mamwe. Ama mwana ngaita kukomba muri wacho usingatsonaka unovava. Ndichazopa update ye kana uchingo abereka ife nekuti munyemba wacho unobikwa sei. Ndiwo munda wangu wenyemba. Ndina mari yandakaburitsa. Zvakangonaka hazvo. Kungoshandisa badza wotodya. This is my second year kurima nyemba. Ende kurima nyemba kuri so profitable. Nyemba dzacho one nyemba nokuita ma plants like ipapa this portion here ina ma plants akambonye kuwanda but muchaona mawandira anenge akaita nyemba dzinobuda ipapa. Dzakawanda zvoti vanhu tinodya tigoneta. Ndokuneta zviya. Kuzvirimira kwakanaka. I don't own this piece of land, but for now ndiri kushandisa as I am benefiting. Ndinoti. Redwe, mova nengo yakanaka. Sarai.